Ndinonzi Trymore Samkange wekuKufunda Village, kuRuwa. Ndinorima nenzira inonzi biodynamic farming. Makore apfuura vanhu vaishandisa nzira yekurima nenzira isina raramo ramangwana yekushandisa mishonga nemafetiraiza zvinova zvinokanganisa hudyi hwevhu nekuuraya makonye emuvhu asingaoneke nemaziso anogadzira ivhu anonzi mamicroorganisms. Kubva pandakatanga kushandisa nzira yeorganic farming, kurima ndichishandisa zviwanikwa zvakandikomberedza, ndaona shanduko hombe kubudikidza nekushandisa manyowa nemakombosti zvinobatsira kuumba ivhu. Mukuita izvi tinowana goho rakanaka nekudya kune utano tisingakonzeri matambudziko nezvatinodya. Ndizvo zvandakacherechedza.